yechipiri yaPetro chitsauko chechipiri. Vadzidzisi venhema nokuparadzwa kwavo. Asi kwakanga kuna vaprofita venhema pakati pavanhu, sezvavachavapowo vadzidzisi venhema pakati penyu. Vachazivisa pakavanda dzidziso dzinoparadza, vachiramba kunyange naiye Ishe Tenzi akavatenga, vachiwisa pamusoro pavo kuparadzwa kunokurumidza. Vazhinji vachatevera nzira dzavo dzinonyadzisa, uye nzira yechokwadi ichazvidzwa. Mukukara kwavo, vadzidzisi ava vachakunyengerai namashoko amanomano. Kutongwa kwavo kwakanguva kwavamirira, uye kuparadzwa kwavo hakukotsiri. Nokuti kana Mwari asina kuregerera vatumwa pavakatadza, asi akavatumira kuGehena, achivaisa mugomba rerima kuti vachengeterwe kutongwa, kana asina kuregerera nyika yakare paakawisa mafashamu pavanhu vayo vakanga vasingatyi Mwari, asi akadzivirira Noa, muparidzi wokururama, navamwewo vanomwe, kana akatonga maguta eSodhomu neGomora nokwaapisa nomoto kusvikira avadota, uye akaaita muenzaniso wezvichaitika kuna vasingadi Mwari. Uye kana akanunura Roti, murume akarurama, akatambudzika nokuda kwoupenyu hwetsvina hwavanhu vakanga vakatsauka, nokuti murume uyu akarurama, agere pakati pavo zuva nezuva, akatambudzwa mumwoyo wake wakarurama nezviito zvavasakarurama zvaakaona nezvaakanzwa. Kana zvakadaro, ipapo Ishe anoziva kuti anonunura sei vanhu vake vanotya Mwari kubva pamiedzo, uye kuti anobata sei vasakarurama kuti varangwe kusvikira pazuva rokutongwa. Izvozvo zvinoitwa navaya vanotevera kuchiva kwakaora kwomunhu wenyama, uye vachizvidza vakuru. Vanhu ava havatyi kutuka zvisikwa zvokudenga, vakashinga uye vanozvikudza. Asi kunyange vatumwa, kunyange zvavo vakasimba kwazvo uye vane simba guru, havauyi pamberi paIshe vachituka nokupomera mhosva zvakadai kuzvisikwa izvi. Asi vanhu ava vanongomhura panyaya dzavasinganzwisisi, vakaita semhuka dzisina murangariro. Zvisikwa zvisingashanduki papfungwa zvakangoberekerwa kubatwa nokuparadzwa, uye semhuka idzodzo naivowo vachaparara. Vacharipirwa nokurwadziswa nokuda kwezvakaipa zvavakaita. Mukufunga kwavo vanoti kutamba masikati ndizvo zvinofadza. Ivo ndivo makwapa namavara, vanofara mune zvinovagutsa pavanenge vachidya nemi. Vane meso azere upombwe, havatongoregi kutadza, vanonyengera vasina mano, uye inyanzvi pakukara, rudzi rwakatukwa. Vakasiya nzira yakarurama, vakatsauka kuti vatevere nzira yaBharamu mwanakomana waBheori, akada mubayiro wokusarurama, asi akatsiurwa nembongoro nokuda kwokuita kwake kwakaipa. Mhuka isina mutauro yakataura nenzwi romunhu, uye ikadzivisa kupenga kwomuprofita. Ava vanhu matsime asina mvura, uye imhute inosundwa nemhepo. Vakachengeterwa rima guru, nokuti vanotaura zvisina maturo, mashoko okuzvidza, uye nokuchiva kwenyama yavo. Vanobata kumeso vanhu vaya vari kutiza kubva kuna vanogara mukutsauka, vanovavimbisa kusununguka, asi ivo pachavo vari varanda vokuora. Nokuti munhu anoitwa muranda nechinhu chipi zvacho chinenge chamukunda. Kana vakatiza kuora kwenyika ino nokuda kwokuziva Ishe wedu nomuponesi wedu Jesu Kristu, uye vakasungwazve mazviri, uye vakundwa nazvo, vaipa pakupedzisira kupfuura zvavakanga vari pakutanga. Zvaiva nani kwavari kuti dai vasina kumboziva havo nzira yokururama, pano kuti vaizive, ipapo vagozofuratira
murayiro mutsvene wakanga wapiwa kwavari. Tsumo iyi ndeyechokwadi kwavari inoti imbwa yakadzokera kumarudzi ayo, uye nguruve yakanga yashambidzwa yadzokerazve kunoumburuka mumatope. Uku ndiko kupera kwechitsauko chechipiri chetsamba yechipiri yaPetro. Mwari akukomborere mudikani, akuitirei zvakanaka, uye Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Amen.